Right guys, murikuonere. This is Ruka. Yes my brother. Enda akatomboda kugadzisa ndikati semunhu mutsvuku katikati Ruka tinoita nyanya. Ndanda kuti look skanzi aiwa angu. Andipu. Ndiruka. Mukati look kama auto ngakani. I'm Ruka. I'm Ruka. Yes. Mukomana munna kumusviba. Madzimai wabvadi. Yowe nengoni. Nengoni. Ndibude. Wakanaka mukatsi mekuyera ndatenda ginasio ndatenda chipiko. Heri mambo. Mikairi mambo. So guys, my behind this is here. Don't kuradza kuti vano prepare sei. Timi. Anditi this mutare. Urikona? Uchaguma wako kutola nani? Wasaka bhutsu dzadzisi dzake. Ai ndoba zvicho unotangira unotanga bhutsu dzangu Uchaguma wangu dani. Right. Tevenda toshi. Uchaguma kutola nangu. Ndana babe wamwani wa. Amuri kuona. Right. So what do you want to say to Zimbabweans? Zimbabweans makadini. Makati koshera. Saka iri. I told them what no follow up at. Zvakakosha. Okay. Munhu follow up pakanzi Saka Comics and Friends kana pakanzi Uncle Aniso. Ava ndo uncle mukanzwa paningi pepe vachinzi uncle this is uncle. So apa pane uncle vemadrama na uncle vechokwadi. Awadi uncle cheo. Awadi uncle vemadrama. Right. Ruka. Ndasvika ndozi Ruka. Chana chatiti. Anhu endokumbira. Ndikuda avakautokumbira. Zvaronesa dai ne data ndakupa but andina chiropa ndautokumbira. Kuti muri following. Muri follow. Anangwani sudini. Mufollow Ruka. Yakazi bambo munini Ruka. Follow your page rero ndapota. So guys, and to no follower, this is ye uncle. And it uncle Anis, this is Ruka. And pa Facebook bambo munini Ruka pa YouTube. Get away. Right. Ayo. Vabunze madzimai vaudze. Make. Makaita wani. Makaita wani ndaifunga zvonyadzisira kana chitanga. Ai baba kutekesana munyasha dzaKristu tenzi takamire pasakramende inoera. Makaita wani ina paribe page andina. Why? Why? Kushare page. Rinobhadhariswa rekuita. Amenoka. Ari bhadhariswa. Unachundende pakazi Lois Manzunzu Music. Ndipo bandiri kufunga kuti ndipo pemunokona kundona. Ndakayema apapo ndiri pamukaha. Ndimadzimai Loisa vanditi anoona ba. Credence. Madzimai Credence. Ngoni. Azvibatsira ndi Maria Titi Maria uya ine Titi Maria uya ine ndikuyereswa neniwo. Mazona kanzi baba no chicken. Ndosvanocheka bibi yayi. Ndika maisa. Maku distract yoni nyangu manje. Right. Anditi mamboshuta ngati